Nyaya yangu yakamira sekudai. Inini ndiri mwana, ava ndiwana baba wakagara apa. Ndiri mwana ndakamiririra vamwe vana. Tingati tiri tese vana. Kwete kuti ndindega asi ndini ndakamira. Sevakomana vakuru umwe wangu aripo anova Edmoch muno. Tisi takauya tese kuno tikabvisa nyaya yedu. Nhau iyi ndingati muchidimbu inhau yekuti takasvika pakuti tiunganidze vabereki vanowana baba vedu vachiri vapenyu nekushungurudzika mukati medzinza. Chinova chiri chino chekuti chinogona kunge chakatanga kumashure, wakatadza kuzvimisikidza pachavo, asi vachimbonesana mukukura kwendaiita, vachimbonongedzana. Izvo handiregere kutaura nokundamira nditaure chokwadi. Hazvina kusvika pakupera, isu vana tokurawo. Zvakutapukira futi nekune vana. Vana tochisvika kuti tosvika kupi, chingoshungurudzika. Nhasi uno chanyanya kuita kuti zvidai, ndine munin'ino arimo muno. Zvakatanga kubuda pari. Pachibuda mweya waibuda. Uchitaura zvavaitaura. Ndokumbodaidzana tikaungana. Sabhuku chimuda wanga waripo wari zvebaba. Tikavashedza tikaungana. Vanhu vakauya asi zvinenge zvine makakatano. Mashure mekuita makakatano zvakada kunetsa zvikada kusvika pakuita zvimwe zvisina kumira mushe. Ndokuchiti aiwa izvi hatingazvigoni. Ndosaka matare ariko. Ini ndakamhangara nyaya kuna vanowarishe muchena. Ndakamira nemukoma aripo Edmoch. Akati aiwa ndizvo chaizvo zvinonga zvifape nenzira iyo. Ndokuchizoti masamoni ngaafambe. Asi nhau yakaita kuti zvidai munin'ina aibva kuHarare uku ndamusiya kuHarare. Ini ndobva ndauya kuno kwaMutare. Ndiri kushandira kuHarare. Ndamusiya iye akarongawo zvekuti rwendo rwangu ndaakumboenda kupi kushe kunze uko kuHarare nemukadzi wake. Ari ikoko ndopakangoti ari munzira akati ini hachakwanisa kuenda kupi kushe wekunze. Ndakuenda kwaRusape kwamufundisi. Handizivi chakaitika paari ipapo. Mukadzi haana kuita navo. Ndokubva watanga kutoenda kwakutokwira mamotikari. Waenda wakasvika kwaRusape ndokuenda mugomo, anoenda kuChurch African Apostolic. Wari mugomo wari kunamata, akangosimuka baba ine wamwe. Ndokuti ndiri kudzoka, chamboenda hangu pamberi apo. From there akabva angoenda ari mugomo imo. Vanhu havana kuziva kuti munhu waenda kupi. Wechechi wachipedza wakati munhu angoenda hakuna munhu. Vanhu vakatanga kumhanya kusvika kumanheru, havasi kuona munhu. Kwakuzoona munhu exhausted, aneta, achingozvirohera mumiti, minzwa itakatumbura yakawanda. Kwakutorwa kutanga kunamatirwa. Ndo pakatanga paibuda zvesezvi. Ipapo vanhu vanoziva kuti zvanga zvatobata. Zvikatanga kutaura zvaitaura zvichinongedzera. Ndingati pari zvino izvi inini handigoni kuti nditaure kuti zvainongedzera papi, handizivi kana ndichibvumirwa. Ndinobvumirwa here? Handizivi ipapo. Asi mweya wainongedzera uchitaura. Saka hatigoni kupikisa zviri kubuda pane chii? Nekuti munhu watinoziva ari normal. Ndichizoona munhu achirohera kana padombo kana mufloor yakadai ichirira, ndinotoona kuti hapana unomarito akadaro. Asi vanhu togona kuzvitora izi. Asi nanhasi uno mweya aripo kana musoro wake wakazara ropa, svika nhasi uno tatingori busy. Pamba chaabatiki, haiti sei, unotoita zvekuti unoita sei. Asi unonga kutokana kuti ndoda kuenda kwakati, ndoite zvandoda kuita inini. Sei zviro zviri kundidai, zvichitaura zvazviri kutaura zvacho. Zvichiti muri kundinonokera, but zviri kutaura zvazviri kutaura. Iyo zviri kuti mweya uripo uri kubuda. Ndingati pari kubuda mweya unoziva Zaina, angari wechirudzi, uchiti ndakaurayiwa. Asi uri kunongedzera zita remunhu. Ndo pakatanga kuita makakatano. Ina handigoni kuzvipikisa, ina asi ndinotaura zvakaitika. Wainongedzera pane vamwe wana baba munini wari pana. Baba munini wari pana. Nondogona kutaura nezita yake. Wainongedzera uchiti Newton Chimuni. Wakandidini? Wakandiuraya. Then sabhuku ava ndofunga iwitness wakazodaidzwa wakazinzwa wakapindurana wafuti nemweya wacho uchitaura wachinzi hamundizive here ndakambogara mubhuku menyu. Ndofunga ndiwo vamwe vanogona ndikuti nesera ipapo wakanga vari mumumba
uchibuda uchitaura. Wakapindura wakapindura iwo. Then mumashure mezo pane zvimwe zvaita unga zviri kuitika futi kumashure kwacho. But pakapata kuzoita manoizvi imwe yacho chibwamira. Tatambomira takadaro. Nekuti tawanawo mukana. Nekuti titaurewo. Asi tambomira takadini? Takadaro. Ndingati ndo nhau iri kuitika iyoyo yasvika kuti nhasi uno tinge tiri pano nekuti yakamboitika kumashure. Tobva tambotaurana kuti ngatigadzirise zvinhu. But hapana chaigadzirisika ipapo. Nevamwe vana tikambotanga tise musoro pamwe timbowirirana tichida kuedza kubatanidza kuti zvinhu izvi sinzi musha wacho wakabvaruka nekuti musha wakabvaruka ndochokwadi. Zvakuita ngona nemasiremu akasiyana. Umwaru but hatiwaki chinhu. When something is done ngatinge tingoisa musoro pamwe toziva kuti chii hondo haigadzirwe nehondo. But zvimwe zvacho zvinotsamwisa nekuti kune vamwe vanhu vanogona kubata dambudziko iroro vachipinda bhisi. Umwe harizii. Ndingati ndo nhau iri kuitika. Inhau dzakasangana dzemusha idzi. Hapana munhu asina dambudziko ipo pese ipapa. Vanhu vese vari kuchema. Vana chaicha vanopinda mudzimba vamwe vachibuda. Asi vanongoshinga. Aenda unofunga kuti zvaita urongotamba hondo yake. Toshezva kuti chii taakubata nekwatiri. Taakungotambudzikawo. Tinenge tinogona kuenda. Kuda kudai kuti wasimuka wadai. Zvakabata zvakawanda izvi. Sina hombe ndiyo iyo but nawe yacho yakasangana nezvakawanda mabudire zviri kuitika. Zvimwe zviri kubata kuti mushanga utsvairwe. Une tsvina. Musha. Kana uchiti une tsvina ndofunga ishona iri kutaurwa. Zvaibuda zviri kungobuda zvitauro zvakawanda. Saka musha une ngozi yani. Ndizvozvo. Iri kudei. Iri kuti ndoda kuripwa. Kupi. Iye iri kuti zaina. Ndewe kupi. Ndewe chirudzi. Kati kuMalawi. Asi kwaibuda uchitaura waiti iwo vanhu vanoziva hama dzangu dzakandiwiga. Wazukuru wangu here kana kuti chii here. Vari muno. Kwazi warimo muZimbabwe muno. Ndo wakandiwiga iwawo. Kwazi ndo vanhu vanoonekwa iwawo. Ndo vanozoziva zvakaita mumusha menyu. Kuwaitogara mubhuku. Ndingati mubhuku rachimunhu. Ndo maigara. Anga mudhara wechikuru. Wechikuru. Alright. Okay. Mukuru ndio. Jadi ni sumukai. Nyaya toone ne mwana iyi. Makamuzwa nezvayo kana kuti munoiziva. Nyaya yakatobuda pakati. Totanga nezita mukuru wangu. Ngacho. Pamusoro iyi changamire nemakurukota ake. Nevese vakateerera. Nyaya iyi yakatanga Ozita Oliver Chimunda. Nyaya iyi yakatanga pakabudirwa iye mukomana wobvira. Aichitaura kuti inini ndakaurayiwa iri. Nokuti mubhuku rakwachimunda racho mukuru wakaoneka akafa. Vanhu vaizoendawo mutakura uchitakurwa urufa wakapigirwa upenharongo nehama dzake. Uchichitaura kuti ndini zaina inini ndakaurayiwa ndiNewton Chimunda. Akatora zvikumwe zvangu Newton Chimunda. Nyaya iyi ndodzokererwa. Saka takazongounganidzana. Taunganidzana manje vanhu havana baba wese. Mukororo wedu munenge nagera. Mukororo wako. Makajaira maningi muda kuti baba wangu unotomunenedzera zvese. Kupikisana nemweya wakuda kendandiswe. Iwe taura nemweya uri udini? Uri kubuda ungatitaure susu tu hatitauri unopikisana nemweya uri kubuda. Taura naye. Kwazi makajaidzwa maningi imi makajaidzwa. Wautobuda mudare mweya kwautoenda wautorana namai wake wautodini? Wautobuda. No, it's okay. Newton wacho. Uri apa. Newton.
Right, bambo yute. Baba. Makambozwa ere nezvinyerwa. zvataurwa nemukomana wemukoro Makambozwa ere. ndakatozizwawo zvekutaura ngokuti musi wabudirwa vanhu vese wenandisipo asi mudzimai wangu angati ngatidze kumashure munhu unokuziva here zaini zaina ndakamundomuzwawo kuti unogara kuimba chimunhu asi musiwo akafananisa Mamusipo. zvekuti waigara mbukure kwachimunda ndoziva asi zvekuti musiwo afa ine handizivi ngatizindure Atina kubvunza kuti musiwo afa. Tati Zaina munomuziva ere. yes or no kuziwa Zaina munomuziva ere. Zvatopera Zaina munomuziva. Nyaya iri kubuda iyi pamwana ichitaurwa nezvaZaina asi muchizopinzwa zita renyu mukati makamboinzwa aya. kwete Hamuna. Mataka kuizwirawo kuno. yakataurira kunshako Ndosandoti makamboinzwa ere. kuzwa mudzimai wangu akutaura kuti munhu wabudirwa pamukoma akarutaura ngezvazaina yakazizwa Aibva azi zvaangautaura nezvaZaina. Wati Zaina wakaurawa ndiani? kwazi ndinyuteni NdiNewton. Newton ndimi. yes Kubva madini saNewton wataura. inini ndaazwa kudaro ndisati ndapindura wana wangu ndio wakapindura inini handina zvendakataura Hamuna zvakadaro. Saka ndoti mune here zvamakamboitawo after manzwa kuti zita renyu rapindwa munyaya iyi. inini ndakafamba ndega Zvikanzi. ukazi isusu hatisi kuzviona Okay. saka zaina Sei imi makati zvinhu zvaitwa pachikerere. Wanhu waunganidzwa wese, wakaudzirwa wese kuti inini ndini Zaina ndakaurawa ndiNewton. Asi imimi saNewton wataurwa wacho. Mobva machifunga kufamba mega. handakafamba nemuri yavo Mhuri yenyu ndimi. Hamuna kufamba nevamwe, vamwe wese wakazvinzwa. Hamuna kuda kufamba navo. Asi makada kufamba newana wenyu chete. Pamaifamba newana wenyu mamuda kupuruvha chii? matimama Pama muchifamba newana wenyu chete musina wamwe manga munoda kupuruvha chii? wana wangu wanga wakauzwa chokwadi wanga wauda kutsvaka chokwadi kwandiri kwete kuzvichenesa wanga wauda kutsvaka chokwadi kwandiri Zvino izvo makachena kuwana wenyu kumhuri makachena here? Makazoitei kuti muchene kumhuri? saka wana wakazoti nyaya ingaini kwamama Saka kana mudzimu uya zaina uya adini abudewo makazarwa nhunzi saka zvamuri kudai chamawinga pano mawinga kuda proof Yes. kuratidza kuti akauraya Zaina ndiani? Ndozvamawinga akanesa. Right. Saka nyaya iripo ndekuti chamuri kudai mimi nyaya yenyu hainesi. Nyaya yenyu inoda chiremba. ndatenda Nyaya yenyu inoda chiremba. Naye wakomana. Mukomana yakudo. Right. Saka chimirira henyu chiremba kusvika manacho. Then mochinzwa zvamunemazwa. Mazwa zvamunemazwa modzoka munombotitaura kuti hanzi. Because chiro chatinoita ndechekuti tinoda kuti kubatsire kuti nyaya ipere. Nyaya igadziriswe. Because chiri important kana mauya kudare kuno. Izvozvo munhu wese ngaazvizwisise. It's not an issue kuti ndauya kudare ndahwina. It's not important to me. Chiri important to me ndechekuti kana wauya kudare kuno uri kuuya kobatsirwa. Kana wakubuda mumo wabatsirika here kana kuti hauna. Ndo zvakakosha izvo. Zvekuti ahwina ndiani haandizwa aisi respite. Kuno kuti auya kugadzisa dambudziko riri mumusha. Ndo zviri important. Saka iwe kana urizwa kuti ndoni dambudziko. Zviri nani kungobva kuti Joshua guys dambudziko iri nderangu ndinaro. Chindibatsira ndigadzise dambudziko. Because dambudziko rengozi haribati iwewe chete. Rinobata munhu wese ane ropa rakafanana nerako. Saka iwewe pamwe pacho nekungwara kwako unokwanisa kuenda kuzvivhika kumba kwako wobva wazvisapo wamwe. And by so doing hauna zvaita. Nekuti kwawakanda akakandawo umwe achakandawo zvichadzoka futi kwako. Saka handizvo zvatiri kuda. Zvatiri kuda ndezvekuti kana taona kuti tine dambudziko
togara pasi tinoda muzotopedza sei muita zvekudiwa. Mushonga wengozi hauna chimwe chinhu. Kutsipika is a temporary measure, asi paunotsipika zvine time pazvino expire. Pachino expire chinomuka futi, ende pachinomuka kuti time chine chine hasha yakadarika ita chine apa kutanga, because chiri kuziva kuti uda uchidini, uda uchidzvanyira. Andizvo saka chiripo ndechekuti chakangokosha tiri vanhu vatema, tiri vamanyika, tinoziva kuti ngozi iri chii iriko, asi mushonga wengozi iwani chete kuri chete. Hakuna umwe mushonga wengozi kuti musanyepeudze yako ukazodai ukadai endaise dombo rikazodona ukadi haiwa zvese hazvibatsiri izvo. Kudyiwa mari nenguva mahara. Kana makaungana semhuri muri in agreement, motaurwa zvamotaurwa nemukomana, kana musina kunyasa kugutsikana nezvozvo munoenda futi pane umwe, kana musina kugutsikana munoenda futi pane chii pane umwe, kusvika maona kuti right nyaya yedu chaichai inofanira kufamba yakadini yakadai. Muva magadzirisa chinhu chatopera. Iyi chandisingadini munhu anoenda mudefensive mode asi achiziva zvakaita, kuenda kuomira against the wall kuti handizvizivi asi chavakaita uchidii uchiziviwa. Kana umwe munhu andisingadi futi nini munhu anosapota zvaasingazivi. Kana mai wako akaroya handiti akabatwa kuti waroya, handizvo usamudefende nekuti handiwo waroya, asi mubatsire kuti asaroye. Ndo zviri important kutotaza ndizotaura kuti kana uri mwana wesu akazvarwa ndimai nababa, asi hazvirevi kuti mai wako nababa wako zvese zvaunoita zviri correct zvakanaka. Aiwa, baba wako namai wako vanokwanisa kuita zvinhu zvisina kumira zvakadii zvakanaka. Kana iwe mwana ukatoda zveshuwa mai nababa voita zvinhu zvakana, siura mai wako nababa wako vadzoke pagwara. Noti kuti mai uyu azoziva kuti mai uyu zvaaita zvakashata, wongoti because ndi mai wangu ndofanira kusapota zvakashata, newe watoshatawo, because the next thing unoinihirita kushata kwamai wako kunouya kwauri. Kana uri mukomana unoinihirita kushata kwani kwababa wako kunouya kwauri. Saka kuti chisauye kwauri chakashata, gadzirisai nguva ichipo, nguva ichazoshaikwa. Unoziva ngozi kana munhu atoripo aritaurwa zita rake achitoripo, that's the time to act. Muhamagadzirisa zvekuda kuzoti zvaakunetsa iye aenda munopera, because giya rakapinda naro hamurizivi. Kana ari yemuridzi wacho akaisa giya rake anoziva giya rakaiva, ngaagadzirise muchimubatsira semhuri kuti mese zvinhu zvikufambire zvakanaka. Ndo issue chacho. It's not about awina ndiani aruza ndani, no. Tagadzirisa here dambudziko redu, tagadzirisa here, ndo chiri important icho, tagadzirisa here. Inini I can never stand in court kusapota babongo kana babongo azababa nemukadzi wemunhu, because baba ndiye anoziva zvakaita. Saka chandotomirirawo inini kuti baba wataure kuti mudhara ishwa here utaura wakanzvenga here mudhara, pamwe pacho anokwanisa kutaura ini chokwadi kuti hamufana here ndakabhaidza mufana, asi kuti nditaure pamberi kwangu ndakabhaidza hazviiti, asi iwewe ndakutaura mufana zoti pakaipa mufana wangu. Indochitaura kuti hano mudhara ndaizwa mudhara, it's okay, chimira ndigadzise. Ndochienda kuna nababa muna, hey akomana ngaisiye matambo ngatigadzise nyaya yobvadii gadzisa. Tozvatutaura hakuna munhu asina munhu waanopotera, because at the end of the day chiudiwa ichokwadi kuti nyaya igadzirisi. Pakashaya chokwadi hachigadzirisi. Idzi nyaya idzi taakuyasadza ndidzo dzekuurayana vanhu nekuraya vanhu, nekuti ndidzo takuenda dzadza muno. Saka taona dzakawanda dzauya muno dzamunozwa dzakanyara kuti zivi inyaya dzekuti vanhu vanodini, anozosvika kukuzvibvunza kuti nyaya yangu ndinoiziva, chindibatsirai. Then wodi wobatsirwa nyaya yatodi arikubudirwa ndiyo imba iyi ndeyekuimba yamukombo mukoma wanyuti bamukuru baba wakatibereka aripo handiti aripo. Kana chiremba auya wachahakana wotaurira, then solution inoita sei?
kana ari munyepera uchataurwa zimbabwe didimoni uchitotaurwa chii chokwadi endai mazimumirira mukomana epanowera ndokutaura kuti wawera unokubatsira Bambo Newton kuavoida kuspenda mari yakawanda zviri nane kuti kana muri toziva kuti zveshuwa makabhaisa zvambotaura nachangamiri kuti warume ndizvo zvitoripo asi ngatichitore kuti toripa sei because izvozvi chiremba kana auya urumboda mari andizvo asi unenge aroda mari kune zvamunenge murudini zvamuri kuziva saka zvinobatsira kuti musabudise mari dzakawanda kwazi chiremba akauya ari kubudirwawo chahakwa kubuda saina uya zvimari hazvina ndauka